Jesu mnonore wangu muriri wangu mbonezi munyara tazimuma tambuziko Jesu mnonore wangu muriri Jesu nono riwango muriri orango andina imwea ama ino pinda imwe tenzindo musimi ira shamarie Jesu nono riwango muriri orango andina imwea ama ino pinda imwe muritu farorwa hangu mopasire edima Jesu nono riwango muriri orango andina imwea ama ino pinda imwe Jesu nono riwango muriri orango andina imwea ama ino pinda imwe. Is my name written there? Tenzi andinangise fumate pasipo ninoche makupinda udanga kumsoro utambare umambo wenyuwe kudenga mundi uzemponesi kutinda kanyorwa inoda kuziva kutinda
kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa ndinoda kuziva kutinda kanyorwa mutsamba yeupenyu herenda kanyorwa. Kwaziwai vateereri, mufaro wangu mukati mezuva ranhasi pamukana uno watapiwa naMwari kuti tiwane nguva yokudzidza shoko raMwari zvinotibatsira kunyangwe kuti pakupedzisira Mwari agotiponesa. Tine chishuviro chizhinji savana vaMwari kuti pakupedzisira dai tingowanikwawo takaponeswa. Saka Mwari mukati meupenyu hwedu une zvaanotitarisira sevana vake kuti kana tingazofanira kuponeswa, Mwari unoshuvira kuti tiitei mukati meupenyu. Tichadzidza shoko redu panguva ino, tichiverenga shoko redu tichashandisa musoro wenyaya unotiwo chishamiso pakurumugwa kwemwana. Chishamiso pakurumugwa kwemwana. Tichawana vhesi redu kubva kuna Genesis chapter 21 pavhesi ya8 inoti, mwanakomana akazokura ndokurumurwa, Abrahama akaita mutambo mukuru pazuva rokurumugwa kwaIsaka. Muchaona kuti Mwari une zvaanotarisira mukati meupenyu hwedu. Vhesi redu riri kutidzidzisa kuti pane zvikuru zvakaitwa naAbrahama mukati meupenyu hwake. Vhesi ratiro, mwanakomana wakazokura ndokubva arumurwa, Abrahama wakaita mutambo mukuru pazuva rokurumugwa kwaIsaka. Tingadaro tamukangamwa Abrahama uyu kana kuti tingadaro takangamwa mudzimai wake Sara. Abrahama ndiye wakaita makore mazhinji asina mwana. Sara ndiye akaita makore mazhinji asina mwana. Asi mukati meupenyu hwake tinosangana nezvikuru, Abrahama achiona chishamiso mukati meupenyu hwake. Sara achibata pamuviri pamakore anga asingatarisirwi kuti Sara ungaita mwana. Asi zvose zvichiitika mushure mekunge Sara aita pamuviri, Abrahama wakanyarara. Mushure mekunge Sara pamuviri pake pachikura, Abrahama hazvina kana kumbomunetsa. Sara unosvika pakuita pamuviri pake kubva pamwedzi wekutanga kusvika pamwedzi wechi9, Sara achigona kunosungunuka mwana wake. Zvose izvi zvichiitika, Abrahama haana kumboita basa nazvo. Chakazoonekwa chishamiso mukati meupenyu hwaAbrahama, samakore akanga agara zvakanga zvine kodzero yokuti pamakore anga agara Abrahama asina mwana naSara mukati meupenyu, waigona kungofara pazuva rakanzi naSara, ndajamba mwedzi mukati memwedzi uno. Izvi zvaigona kufadza Abrahama nekuti wakanga ane makore, Sara asina mwana. Asi tiri kuona Abrahama achinyarara pamusoro penyaya iyi. Mukuzofamba kwakaita mwedzi, Abrahama, Sara ari chembere yakadaro, achigonawo kuti aite pamuviri agone kundopona mwana ari mupenyu pamakore ake Sara. Tinosangana naAbrahama, Sara achigona kundopona mwana achiva mupenyu, asi Abrahama unonyarara pamusoro penyaya iyi. Chinoshamisa ndechinoti anyarara pamazuva okukwegura kwaSara apona mwana. Chatinoziva mukati meupenyu hwedu, mukati mekurarama kwedu, ndechekuti panoitwa makorokoto pazuva rinozvagwa mwana. Asi kana tichiverenga vhesi pakuzvagwa kwaIsaka, tinoona pasina makorokoto anomboitwa naAbrahama. Unonyarara kunge pasina zvaitika. Vhesi 8 yotiyo, mwanakomana wakazokura ndokurumugwa, Abrahama wakaita mutambo mukuru pazuva rokurumugwa kwaIsaka.
muchiona kuti chishamiso mukati meupenyu, kuti kosara paakabata pamuviri Abrahama wakanyararirei, kosara paakabetsegwa mwana kwaAbrahama wakanyararirei. Pavhesi 8 panotijekesera kuti pakanga pane zvikuru zvakanga zvakamirirwa naAbrahama. Haana kuita hanya nepamuviri paSara, haana kuita hanya nokuzvagwa kwemwana, asi unozoita mabiko pazuva rakarumugwa Isaka. Ndo musi Abrahama paanomuka mangwanani achituma varanda mukati menharaunda, achiti fambai mukati menharaunda mundokoka vavakidzani, muvavudze kuti kwanzi naAbrahama tinokukokai kumba mangwana makuseni, nekuti Isaka wakura uri kuzorumugwa. Pamba paAbrahama pakazara vanhu vachiuya kuzofara naAbrahama pamusara pekukura kwemwana wake. Abrahama haana kufara chete. Bhaibheri rinojekesa kuti Abrahama wakaita mabiko, zvinoreva kuti pachena kwakavurawa ng'ombe, vanhu vakafara vari pamba paAbrahama, vaiwa mhururu nemuridzo vachifara pamba paAbrahama, vaida kuziva kuti chii chiri kuitika. Asi vavakidzani vakafara nechiitiko ichi chekukura nokurumugwa kwaIsaka mukati meupenyu hwake. Abrahama haana kukoshesa kuzvagwa, haana kukoshesa kubata mimba. Ndiri kuti mukati meupenyu hwedu, hama dzinodikanwa, kuvateereri vose vakateerera shoko iri, Mwari wakafara kwazvo pamusi watakatoda kumunamata. Mwari akafara kwazvo kuti tava kupinda chechi, asi hazvina kunyanya kufadza Mwari, nekuti pane zvaakatarisira mukati meupenyu. Wakanamata ndizvo, chechi unayo ndizvo, asi Mwari unotarisira zvikuru mukati meupenyu. Uchazofara Mwari kudenga koitwa mabiko pazuva rauchatenda kukura mukati meupenyu, pazuva rauchatenda kurumuka mukati mechitema. Ndiri kuti kana Abrahama akaita mabiko pakurumugwa kwaIsaka, Mwari nerimweni zuva kune vose vakateerera vanoti Mwari tinomuda, Mwari tinomunamata, hazvigoni kufadza Mwari nekungoenda kuchechi chete, hazvigoni kufadza Mwari nekuti une zita rechechi raunopinda, hazvigoni kufadza Mwari nekuti uri muimbi kuchechi, hazvigoni kufadza Mwari nekuti Bhaibheri unaro, hazvigoni kufadza Mwari nekuti unofitiwa nesvutu. Mwari unofadziwa nechinhu ichi. Nerimweni zuva akakutarisira munhu waMwari kuti uchagona kukura warumuka pachitema. Vazhinji tine makore tichinamata Mwari, asi kukura mukati meupenyu hwedu kwaramba. Tiri vacheche mukunamata kwedu, tiri vacheche kuchechi tinoinda, asi tiri vacheche tichiri kumwa mukaka pamberi paMwari. Kana denga rakatitarira, takakura pamumhu, tinopfeka saizi huru dzeshangu, chero svutu dzedu ihombe, asi chiKristu chedu tiri vacheche. Kana denga rakatitarira, tinofanira kuti patinenge todya toisiwa mabhebi fidha, nekuti hataramba kurumuka. Vazhinji vane makore vachipinda chechi, asi kurumuka paupombwe kwaramba. Vazhinji vane makore vachipinda chechi, asi kurumuka paumbavha kwaramba. Vazhinji tine makore tichipinda chechi, asi pakunyeya nokuputsa misha yavanhu kurumuka pane zvakadaro kwaramba. Tichiri vacheche. Mwari wakatitarisira nerimwe zuva, zvokupinda chechi hazvina basa, zvokupinda chechi Mwari haazvikoshesi. Unokoshesa kuti zvawakapinda chechi warumuka here pachivi. Kana zvikadaro, denga roita mabiko pamusoro pedu, rwafara pamusoro padhuve warumuka, pamusoro pasivanda warumuka, pamusoro pamanyoni wadzidza kuti kuita makuhwa kwakaipa. Saka Mwari ari kudenga unotarisira vana vake
kuti agone kuita mabiko nerimwe zuva. Mwari watarira nguva yareba achiona vatendi vachienda kuchechi, vanozviti maKristu vachienda kuchechi, asi vari vacheche vanoda kungorarama nomukaka. Chinofadzana Mwari kuti uitevo nhano dzokukura, sokukuravo kwakaita Isaka. Isaka wakabva pakukambaira akasvika pakumira, akasvika pakufamba, akazosvika pakurumugwa. Ndiri kuti Mwari wakatarisira kuti tive tinokura mukati mekutenda, tisaramba tiri vacheche. Bhaibheri rinotaura zvakawanda mukati meshoko raMwari zvinotarisirwa kuti vatendi vararame vachizviita. Saka kurarama uchikundikana zvakanyogwa mukati mebhaibheri zvinoreva kuti uchiri mucheche mukati mekutenda. Zvinoda simba raMwari nomweya mutsvene waMwari kuti uve mukati medu, utibatsire savatendi kuti nerimweni zuva tigone kufadza Mwari. Kana uchida kuonekwa kuti mwana uri kukura mukati meupenyu, unorarama ari pazamu, wazombopiwa serevhita, wopiwa sadza nomuto, wopiwa sadza nenyama isina mabhonzo, wazopiwa sadza nenyama ina mabhonzo, zvichiratidza kukura kwemwana. Ukazoona mubereki waita chivindi chokupakurira mwana nesadza rine hove dzine miwa, mubereki wagutsikana kuti mwana wangu wakura. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, vateereri kumativi mane enyika kwatiri, hauzi munamato wakovo here kuti unoti mukati mezuva ranhasi, Mwari mandibatsira nemhaka yeshoko iri, ndibetsereiwo ndibve pabucheche. Nekuti kana denga rakatarira riri kuona varume vakuru kana vachifamba matirauzi akazara kunge kufuta, asi mukati meupenyu hwavo denga richiona kuti vane mapamba, vacheche mukutenda. Patinenge tichifamba savakomana, denga rakatitarisira kuti takura, asi muraramiro wedu sevana unoratidzira kuti asati takura. Zvinotsvaka simba remuchinjikwa kuti ritibatsire pamuraramiro wedu. Kura mwanasikana, pamuraramiro wedu kura mwanakomana, pamuraramiro wedu kurai mai, kurai baba. Nguva yarema tichingorarama savatendi, asi tichiramba kurumuka pazvivi. Ndiri kuti panguva ino yawakateerera shoko, ngauve munamato wako munhu waMwari. Mwari ndibatsirei. Kana vanhu munyika vakanditarira, unotosalutwa kubasa, uri maneja kubasa, asi kana denga rakatarira wakatungamira vanhu asi uri mucheche mukati mekutenda, zvinotsvaka kukura vanhu vaMwari. Ngauve munamato wako pawakateerera shoko dai ringakubatsira. Tisaramba tiri vacheche mukati meupenyu, tinofanira kukura tikaverenga shoko raMwari. Rine zvizhinji zvarinotiudza. Pane mitemo ine 10 inofanira kuchengetwa. Kana Mwari akataura shoko, isu savatendi tikakundikana, zvinoreva kuti tichiri vacheche. Kana Mwari akaita zvaataura mukati mebhaibheri, akati izvi ndozvokudya izvi, izvi hazvisi zvokudya izvi, kana isu tikakonwa kupatsanura tikangodya zvose, zvinoreva kuti tichiri vacheche. Kana Mwari akataura mukati meshoko rake, akati munhu wakafa hapana chaanoziva, iwe ukaramba uchingotevera nyaya dzavanhu vakafa, zviri pachena kuti uchiri mucheche pakutenda. Kana Mwari akati murume umwe, mukadzi umwe, iwe ukaita vakadzi vazhinji, wapesana nezvaregwa nebhaibheri, zvinoreva kuti uchiri mucheche pakutenda. Kana tingashanda kumabasa, tichiba dzimari kumabasa, tichiba zvose zvisiri zvedu, zvinoratidza kuti tichiri vacheche pakutenda. Asi Mwari ngaavongwe nemhaka yeevhangeri. Kana uchida kuzviona kuti wakura, unogona kumbozvipima woga, ukaona wadhiraivha nemukadzi usina kupfeka zvakanaka, kubva muZimbabwe kunopinda kuDurban, ugere pedo namai vasina kupfeka zvakanaka, ugosvike zvakanaka, usina kuvafungira zvakaipa, denga rinoti wakura. Chero vanhu vakatangana newo mukati meupenyu, chero ukaita vavengi, haufaniri kugwa navo. Kana ukavanamatira,
ukavaitira zvakanaka, usingatsivi, denga rinoti wakura mukati mekutenda. Wanga uri munamato wangu, vanhu vaMwari, apo patakateerera shoko kuti dai Mwari angatihwira nyasha, angatibatsira, nekuti toga hatizvikwanisi. Hapana chinhu chinogwadza kana kuti chinogumbura mai somwana usingakuri, kuti vana vakazvarirana navo pamwe chete. Vamwe vava kumagrade 7, vamwe vava kumanya, vava kuenda kuzvikoro, iye wavo vanongobereka, wavo vanomudlisa sadza, wavo vanomuindisa kutoileti. Kana tikaita chimiro chakadai pamberi paMwari chekusakura, Mwari haangafari vatendi. Ndinofara neshoko iri kuti musi wakarumugwa Isaka, Sara wakanga aripo, arimo mukati memba, mazamu achigwadza, nekuti kurumura mwana kunogwadza. Sara achigwadziwa, hembe dzichidzimira mazamu, apetaiti yakarashika. Kunyangwe zvakadaro Sara aigwadziwa, Abrahama hana kurega kuita mabiko. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, kunyangwe kusiya chitema kuchigwadza, nyangwe zvakadaro savatendi tinofanira kuti tirumuke pazuva ratitarumuka. Chero Satana akagwadziwa, hazvikonesi denga kuita mabiko. Zvinozikamwa kuti kurumuka kunogwadza, mukaka unonaka, asi kuti tifadze Mwari zvoda kuti chero upombwe huchikunakira munhu waMwari, rumuka. Chero nhema dzichikunakira, rumuka munhu waMwari. Nezuva iroro denga richaita mabiko pamusoro pako. Zviri pachena, madzimai vanozviziva kuti kurumura mwana kunogwadza. Vazhinji vakabvisa vana vakavadzosera, vavahwira tsitsi vachichema. Asi kunyangwe zvakadaro, chero Satana akakuteverera, ngauve munamato wako munhu waMwari, tigone kusiya chivi kuti tigofadza Mwari. Vazhinji tiri vacheche, bvuma kukura munhu waMwari. Chimiro chako, matauriro ako, mapfekero ako namadliro ako ngaratidze kuti wava munhu mukuru. Kukura kwakakosha pamberi paMwari. VaHebrew chapter 11 verse 24 inoti nokutenda Moses wakati akura akaramba kunzi mwanakomana wemukunda waFaro. Vesi inoti Moses akati akura akaramba. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, vanenge vakura vanoonekwa nokuramba zvimwe. Kana wakura haubvumi zvose, kana wakura zvimwe unoramba munhu waMwari, haubvumi zvose. Chimiro chevana chichiri pavatendi vakawanda. Vana vanoonekwa nei? Vana vanongoti chero pamba pavapinda vanongofunga kuti ndepavo. Vana chero pavavata, vana vanongoti chero chavadla. Mwana unoonekwa nokukwata kumba kusiri kwekwavo. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, Mozisi akura wakaramba, akati zvaingotaugwa ndichiri mwanana kuti ndiri mwanakomana wemukunda waFaro. Asi Mozisi wakati akura wakazvimiririra, akati handiziwe kwaFaro, zviri nani ndiitigwe zvakaipa navana vaMwari pane kuti ndifare mukati mezviri kwenguva doko. Mozisi akura wakaramba. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, kana iwe uchiti wakura, zvimwe rambavo nezita raJesu. Handi dzose dzimba dzakashama muri mumba mako, handi vose vakadzi chero vaunoshanda navo vari vakadzi vako, handi vose vanhukadzi dziri hama dzekushamwaridzana nadzo. Mozisi akura wakaramba. Mamwe mapfekero ramba munhu waMwari, kamwe kamutauriro ramba, kamwe kamudliro karambe munhu waMwari, zvigovonekwa kuti wakura. Abrahama wakaita mutambo mukuru pazuva rokurumugwa kwaIsaka. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, vateereri vakateerera shoko, wanga uri munamato wangu,
mukati meshoko iri. Dai ringatibatsira kana dziri shungu dzako munhu waMwari dzokuti unoshuvirawo kuponeswa. Bvuma kukura, chibvisawo zvimabhebi fidha, kobvisiwa mapamba. Famba woga usina kubakwa, mirirana nechikristu chako pasina vanhu. Chero uri kuvanhu vasingakuzivi, zvizive woga kuti ndakura. Usaita kunamata kwakuteveregwa. Vanotsvakwa vana vachihligwa kuti vangatsikwa nemota. Iwe wakura munhu waMwari, zvimwe rambavo saMozisi. Kunyaya dzamagadziro nekutevera vakafa, ramba munhu waMwari. Kana kudya chegumi chaMwari, ramba munhu waMwari. Zvimwe ngatirambe nekuti takura. Mwari unogwadziwa ari kudenga, akatarira vatendi panyika. Unovona vose vari vacheche. Kuvapanicha, kuvapa sadza nehove. Kupanicha vatendi mukati menyika ino, kuvapa sadza nenyama ine mabhonzo, nokuti vachiri vacheche. Ndiri kuti muteereri pauri kuhwa shoko, Mwari ngaakubatsire ukure. Ibvavo pamapamba, Mwari ngaavimbe newe kuti iwe wakura chero ukararama pasina vanhu vanokuziva. Wanga uri munamato wangu munhu waMwari, kuti haushuviriwo here kufadza Mwari. Mushure mekuteerera shoko rakadai, hauzi munamato wako here munhu waMwari, kuti ubvumewo kufadza Mwari, kuti denga riite mabiko pamusoro pako, nekuti unenge wabvuma kurumuka. Makura mai, makura baba, chibvai pamunyatso, mugonewo kuzvimiririra mukutenda kwenyu. Zivai Mwari pasina murume, vimba naMwari pasina mukadzi, pasina chechi, gonavo kumiririra chokwadi chaMwari. Pasina vanokuziva, isha Mwari nokuti wakura. Fadzavo Mwari muteereri, pase pauri kuteerera shoko iri. Fadzavo Mwari munhu waMwari. Mukati meupenyu, vanhu vanongoziva kufadza vanhu, vasingagoni kufadza Mwari. Wanga uri munamato wangu, pawakateererawo shoko, paunoti Mwari ndakura, itaivo mabiko pamusoro pangu. Kana Mwari angatarisira vangarumuka, ihwavo shoko urumuke munhu waMwari. Panzvimbo yauri wakateerera shoko, itini Mwari ndiupombwe ndakura, handichaiti Mwari kuba handichabi, nema ndibatsirei ndirege, nemhaka yekuti ndarumuka. Kudenga ngakuite mabiko, mofaravo Mwari pamusoro pangu, nekuti ndatomirira kudzoka kwenyu, nekuti ndarumuka. Zvose zvenyika Mwari ndosiya. Pamunozotora vatsvene vachiuya kudenga, Mwari ndichange ndiripo pagurumwa ndira ravanhu vachaponeswa, nekuti ini Mwari ndazvipira kubva pabucheche. Mukaka handichadi, ndodavo usavi hunoseva navakuru, nekuti pachitema ndarumuka. Munamato wangu vanhu vaMwari, vateereri, Mwari ngaakukomborerei, Mwari ngaakuitire zvakanaka. Apo uchava munamato wako, Mwari achikubatsira kuti urumuke, wokura, wova munhu mukuru mukati mekutenda. Denga roita mabiko, rofara pamusoro pako, nekuti ini newe tinenge tatenda kurumuka. Dai Mwari angatikomborera nokusingaperi. Amen. Umtewera kweseko ndaziza kumusibira dotondera kutizira pamchinjiko weKalvari Yesu anditungamira rendorese nduwenzese aishamari Tondera Kalvari nofarira mtemo wake nodandi tungamire rudo rwake rwakanaka rwaeresa paKalvari Jesu anditungamira urendo rwesengu wazese Tinotondera Kalvari
ndinofarana Kristu Petro ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ane shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. When sorrows loom on me, helpless I cling to thee. Help thou my unbelief. Remain my hope, even when I have set my eyes on high. In your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me your light. Even when I have set my eyes on high, in your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me your light.